VP Kosano Chiwenga wazviramba waya panguva ino achiti aiwa ngatiendei kureferendum tinzwe kuti vanhu vanoti kudii. Ndisati apinda mashoko anonyatsozivikanwa kunzi generali kubva pakutanga vakanga vairamba nawo 2030 2 nawo dzima-amendments havasi tombori kutombodzisapota. Takazviona mukabineti aiwa nana General Sanyatwe kuti vakomana ava havasi kuda zvina basa. Ndisati apinda mashoko ari kuda panguva ino achionekwa kunzi VP Kosano Chiwenga aiwa ndipresident wevanhu. Panguva ino ari kumhanya achiti aiwa ngatimbonzwai izwi reva Caroline keZimbabwe kuti vanoti kudii. Subscribe or like on the bell icon. Zvinova zviri kuuya zvichitsikirira maplans ezvigananda. Makomichi anouya achiposta VP Kosano Chiwenga wamuri kuona mudanyo rachiti the true measure of a leader is not how he behaves in moments of comfort and convenience, but how he stands at times of controversy and challenge. VP Chiwenga's position towards the proposed bill shows he is the leader Martin Luther King Jr. was talking about. Chiwenga said, if the amendment bill is good for the people, then let the people decide by voting for it in a referendum. He is the only leader in the presidium saying the people's voice must be heard through referendum. No developments aripo. VP Kosano Chiwenga vasi kuda zvisina basa. Panguva ino vachinatso kuona kuti aiwa zvakuitwa muThe Ruling Party ZANU-PF hazviziri izvo, hazvichaenderani aiwa nebumbiro ravo remubato. Panguva ino achionekwa kunzi VP Kosano Chiwenga achionekwa kunzi he was the automatic successor aiwa patiri kupinda pamuna 2028. Ndiye ari kufanira aiwa kunge achitora matomo kubva kune mutungamiri wenyika. These plans they are now being executed to sideline him kuti arege kuva inline. Noda kuti zvigananda zvinozvityira kuti general kana vachinge vapinda aiwa vangatandaniswa, vamwe vangazoenda up vava mumajere. Pinda comment section video dzofungura aimoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, check on the bell icon.